tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai kuchechi yedu yeChrist Embassy yatinoita pamhepo muchishona. Toda kunyengetera. Nhasi tinoda kurumbidza Mwari, tichitenda Mwari pane zvavari kuita mukati muupenyu hwedu. Toda kutenda Mwari kune vazhinji vakaporeswa, kune vazhinji vari kutaura zvinhu zvakaitika mushure mekunge tabva musangano naPastor Chris. Saka toda kutenda Mwari nezuva iroro, toda kutenda Mwari nezviri kuitika mukati muupenyu hwedu. Ngatitendei Mwari. Tinokutendai Baba nemabasa makuru ari kuitika mukati muupenyu hwedu, nemabasa makuru achiri kuitika Baba, aya anoratidza kushanda kwenyu kwamakaita nekuzodza kwenyu kwamakauya nako mukati menyika yeZimbabwe. Toda kutendai Baba, tikuona vanhu vazhinji vari kutanga kusumuka kubva mawheelchair, vazhinji vari kuratidza kuti zvirwere zvavakauya nazvo zvese zvapfuura, vazhinji vari kutaura zvinhu zvashanduka kunyange mabhizinesi avo, zvashanduka mukati medzimba dzavo. Tinokutendai nokuti basa renyu iguru uye riri kuenderera mberi. Tinotenda nokuti zvicharamba zvichienderera mukati muupenyu hwedu, zvicharamba zvichienderera mukati memhuri dzedu, zvicharamba zvichienderera mukati menyika yedu yeZimbabwe. Zvinhu hazvicharambi zviri zvazvanga zviri. Takava neshanduko hombe uye taakufamba muchiedza chenyu muzita raIshe Jesu Kristu. Tinokutendai Baba. Toda kutinamatazve pazuva ranhasi. Toda kuti tinamatire mabasa makuru ari kuitwa mukati meshumiro ino. Tine musangano wevakuru wemapoka, atingati macell groups, musangano atinoti International Cell Group Leaders Conference. Tine healing school, chikoro chinodzidziswa vanhu kuti vavo vatano uye kuti vanogamuchira sei nekugara neutano sei. Uyu zviri kuitika kuToronto kuCanada. Toda kutenda Mwari nokuti izviitiko zvikuru ndokushanda kwaMwari. Muzita raIshe Jesu Kristu ngatinamatei tichitenda Mwari. Baba, tinokutendai nemabasa makuru ari kuitika mukati menyika ino nemunyika dzakasiyana siyana. Toda kutenda Baba nemabasa ari kubatwa, uyo musangano watiri kuzopinda, musangano weICLC, musangano uri kupindwa kuti unosumudzira vakuru, unokusumudzira nekuita kuti vanhu vanzwisise shoko renyu. Baba, tinonamatazve nemusangano uyo uri kuitwa kuToronto kuCanada, uyo unodzidzisa vanhu kuporeswa kwavo. Baba, tinokutendai nokuti kubata kwenyu kuripo pamusoro penzvimbo idzodzi. Tinotaura kuti vese vanoda kuuya, vese vanofanira kusvika panzvimbo idzi vasadziviswe kusvika panzvimbo idzodzi. Muzita raIshe Jesu Kristu tinokutendai nekuzodza kwenyu, tinokutendai nerudo rwenyu, tinokutendai nechiedza chenyu Baba, uye tinokutendai kuti ndimi makaronga kuti mabasa aitike mukati muupenyu hwedu. Muzita raIshe Jesu Kristu. Haleluya. Panguva ino tinoda kutenda Mwari, toda kutaura nendimi. Mufudzi wedu akatidzidzisa pamusoro pekutaura nendimi kuti zvinoita kuti shoko raMwari ridzike mukati muupenyu hwedu, uye Mweya Mutsvene voga vanotora kubva pasi pemwoyo yedu vachitaura zvinhu zvatinonzwa. Muzita raIshe Jesu Kristu ngatinamatei tichitaura nendimi panguva ino. Haleluya. Rimo shakarabo Baba santori Baba ramoshika ribo santara moko riba bashaka ribo mazika riboko sotori maraboko shika rima sotori kariabo Baba santara moko zoto rako shikeria moko zoto rimaka rabo Baba santara mo muzika rika ramo Baba shika dagu masika ramo shikaria momo sotori ya makasanta rabatori ya masotori bakashika. Tinokutendai Baba muzita raIshe Jesu Kristu. Panguva inotevera tichanzwa kuverengwa kwerhapsody redu. Tapedza chidzidzo cherhapsody tichanzwa kudzidziso yatichapiwa nemufundisi. Haleluya. Chidzidzo chedu cherhapsody, musoro weshoko unoti vanogara mukati mako. 1 Korinde 3:16 inoti, ko, hamuzivi kuti muri temberi yaMwari uye kuti Mweya waMwari unogara mukati menyu here? Mweya Mutsvene ndiwo vari kutaura mundima yatavhura nayo.
Mashoko avo ane zvakawanda zvaanotiratidza. Shoko iri ndiro ravanosimbisa zvekare muna 1 vaKorinde 6:19. Vari kutsvaka kuti tinzwisise kuti tava vanhu vakaita sei. Mundima iyi vanoti, hamuzivi here kuti muviri yenyu itemberi yaMweya Mutsvene uri mukati menyu, wamakapiwa naMwari, hamusi venyu. Ichi ichokwadi chepamweya, chakadzama zvikuru, asi vakawanda vachizivi. Vanhu ava vanotova muchechi. Mweya Mutsvene vanogara mukati mako. Iwe unofanira kuziva izvi. Hazvizogoni kuti urarame upenyu hunoraramiwa nevanhu venyika ino. Mweya Mutsvene ava ndivo vanosvitsa maropafadzo aMwari kuvanhu. Ndivo vanotisvitsa zvose zvatakapiwa muna Kristu Jesu. Saka iwe unofanira kufungisisa chokwadi ichi. Unofanira kuchidzeya mwoyo mako. Muviri wako unozowana upenyu, unomutswa, kunyangwe wanga wakakuvadzwa, unopiwa upenyu, kunyangwe wanga wakasakadzwa nezvirwere namatenda nehosha. Tinogona kunyora vaRoma 8:10 tichiti, kana Kristu achigara mauri, kunyangwe muviri wako wanga wakafa nokuda kwezvivi, Mweya Mutsvene vanomupa upenyu nokuda kwekururama. Mweya waMwari vanogara mukati mako. Havagari mauri vasina zvavari kuita. Vane basa ravari kuita mauri. Vanotofamba vari mumuviri mako. Izvi ndizvo zvatinoratidzwa muna 2 vaKorinde 6:16. Ndima iyi inoti, nokuti isu tiri temberi yaMwari mupenyu. Mwari sezvaakareva achiti, ndichagara mukati mavo nokufamba mukati mavo, ndichava Mwari wavo, ivo vachava vanhu vangu. Tarisa mashoko akashandiswa mundima iyi. Inoti, ndichagara mukati mavo. Izvi zvinoreva kuti Mwari vachavaka musha wavo muvanhu ava. Vachavaka muzinda wavo mavari. Asi izvi hazvisizvo zvega zvavachaita. Vanowedzera vachiti, nokufamba mukati mavo. Shoko rekuti kufamba iri rinoturikirwa kubva kushoko rechiGiriki. Shoko rechiGiriki iri nderinoti emperipatio, rinoreva kumema. Uku kunenge kuri kufamba uchichengetedza nzvimbo. Unenge uri kugadzirisawo zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Iri ndiro rimwe remabasa eMweya Mutsvene mauri. Varipo kugadzirisa zvinenge zvisina kumira zvakanaka mumuviri mako. Zvimwe zvacho zvinogona kunge zvichida kutsiviwa nezvitsva. Mweya Mutsvene vanozvitsiva nezvitsva. Ichi ndicho chikonzero vachitaura muna vaRoma 8:11 vachiti, iye wakamutsa Kristu Jesu kuvakafa uchaponesa miviri yenyu inofa nomweya wake unogara mukati menyu. Mweya Mutsvene vanogara mukati mako. Vakauya mauri vaine simba ravo rose. Gara uchiziva izvi. Ivo ndivo voga vaunofanira kuva navo. Ndivo vanoita kuti ukurire mano ose ewakaipa. Ndivo vanoita kuti ukurire zvinoparadza zvenyika ino. Haleluya. Namata uchiti, Baba vanokosha, muri mukuru chose, ndinokutendai. Makandipa Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene ava vanogara mukati mangu. Uku kukudzwa kukuru, maropafadzo makuru. Nokudaro, ini ndizere nesimba revaMwari. Ndine njere dzekudenga. Izvi zvinoita kuti ndigone kuita zvinodiwa naMwari. Zvinoita kuti ndikurire zvinhu zveupenyu huno. Muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti,
1 Johani 4 ndima 4 namabasa 17 ndima 28. Mwari wakuropafadzei. Shumba ya Juda tona mata, Shumba ya Juda muri mutsende, Shumba ya Juda, Shumba ya Juda tona mata,
Shabro grasa limanta la bosaya. Haleluya. Baba tinokutendai, tokurumbidzai, topa mbiri kwamuri. Tinopa kudzo nerumbidzo kuzita renyu Baba. Tinokutendai nokuda kwenguva yamatipa yokuti tidzidze shoko renyu, yokuti tiwadzane pamwe chete, yokuti tishumirwe namweya wenyu mutsvene, tishumirwe neshoko renyu. Tinogamuchira shumiro yenyu mukati meupenyu hwedu. Tinogamuchira shoko renyu muzita raJesu Kristu. Tinoziva kuti patinopedza shumiro iyo upenyu hwedu hunenge hwashanduka. Zvinhu zvinenge zvashanduka mukati meupenyu hwedu. Muzita raJesu Kristu ndinonamatira mumwe nomumwe ari kubatana neni pamunamato uno. Muzita raJesu ndinonamatira anorwara, ndichitaura kuporeswa panyama yake. Ndinotaura kuti paanonzwa shoko raMwari nhasi, upenyu hwake huri kushanduka, utano hwake huri kushanduka, huchiita zvakanaka muzita raJesu Kristu. Tinokutendai nokuda kwezvinhu zviri kugadziriswa mumari nezita raJesu Kristu, zviri kugadziriswa mumhuri nezita raJesu Kristu. Satani tinokurambidza kuti urambe uchikanganisa nokushungurudza vanhu vatinonamata navo pachechi ino nezita raJesu Kristu. Ndokudzingira kure kubva mumhuri dzavo, ndokudzingira kure kubva muupenyu hwavo, ndokudzingira kure kubva muutano hwavo, kubva mumiviri yavo nezita raJesu Kristu. Ndichitaura kuti vanhu vese vatinoshumira navo pano vatano, vakagwinya, vakasimba muzita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Tinokuchingamidzai zvekare pachechi yedu yepamhepo yeChrist Embassy yatinoita muchishona. Tokuchingamidzai pamunamato wanhasi. Tinotenda nokuziva kuti imi makava nesvondo rakanaka. Tinoziva kuti makava nenguva yakanaka. Tichiri kurangarira nokupemberera shumiro yatakava nayo nomutungamiriri wedu mufudzi Chris Oyakilome. Rangarirai vakatishanyira muno muZimbabwe musi wa7 Chivabvu, tikava neshumiro yakaisvonaka chaizvo muNational Sports Stadium. Iyi yakanga iri shumiro ine zvakawanda zvakaitika. Uchapupu hwekuporeswa kwevanhu huchiri kungouya, tichiri kuhugamuchira. Vanhu vakawanda, vamwe vakazoona kuti vakaporeswa vava kudzimba dzavo, ndopavakaona kuti zvanga zviri kuvanetsa nokuvatambudza zvapera. Kushanda kwaMwari ikoko, vakavimbisa mufudzi Kristu vakati ndichadzoka zvekare. Pavanodzoka ipapo, usasaririra kana wakaposwa nemusangano wakapfuura uyu. Tinoda kuti uyewo umhanyirire, usaita zvokuzoudzwa nevamwe. Haleluya. Tinoda kuvatendaiwo mufudzi Kristu ivava ndo vanotipa mukana iwoyo kuti tinamate pamwe chete pamhepo. Tinofara nokuda kwekutipa mukana iwoyo. Tinovatenda zvikuru nokuda kwaizvozvo. Tichiri mumwedzi wekufungisisa nokudzeya shoko raMwari. Ndoda kuti murangarire izvozvo. Tiri kufungisisa nokudzeya shoko raMwari. Svondo rakapera takatarisa kuti kufungisisa nokudzeya shoko raMwari chii. Takakudzidzisai zvamunofanira kuita kana muchifanira kunge muchifungisisa nokudzeya shoko raMwari. Haleluya. Asi nhasi ndoda kutanga chimwe chidzidzo chandinofunga kuti chichapinda musvondo rinotevera. Chidzidzo chandinoda kuti shungu dzangu ndizokuti munzwisise kukosha kweshoko raMwari mukati muupenyu hwenyu. Nokuti tinosangana nevanhu vane matambudziko akawanda-wanda, vane zvinovanetsa zvakawanda-wanda. Zvino kazhinji vanenge vachitikumbira kana kuti vachida kunzwisisa kuti ndoita sei kuti matambudziko aya apere. Vamwe vanenge vachifunga kuti ingonditumirai munamato, kana kuti ingonditumirai, vanototora munamato yo kuda somushonga segwenzi ravanongoshandisa kuti vagadzirise zvinhu zvavo. Asi ndoda kuti muchidzidzo chatichaita svondo rino, kuda nesvondo inouya, munzwisise kuti upenyu hwomukristu hwakarongwa kuti huraramiwe sei. Ndo zvandinoda kuti muyatsonzwisisa. Saka ndichatanga nyaya iyi, ndichaitangira nechekure kuti muwane hwaro hwakanaka, munzwisise kuti sei tichitaura nokudzidzisa nenzira yatinodzidzisa. Ndoda kuverengerai muna Tito 3 ndima 5. Ndima iyi inotitsanangurira kuti Mwari pavakationa tiri mumatambudziko vakatiponesa nenzira ipi, chii chavakaita kuti vatiponese. Regai nditange kuverenga pana Tito 3 ndima 5. Kwai wakatiponesa, ndiMwari vanotaurwa ava. Wakatiponesa asingazviiti nokuda kwamabasa akarurama atakanga taita isu, asi nokuda kwenyasha dzake. Ochitaura zvino kuti wakatiponesa nenzira ipi? Kwanzi wakatiponesa nenzira yokushambidzwa kwokuberekwa kutsva nokuvandudzwa noMweya Mutsvene. Kuda mashoko aya anga asanyanya kujeka uchiaverenga saizvozvo, asi regai ndiidze
kwarerusa kwamuri. Ari kutaura achiti kwanzi Mwari pavakanga vachida kutiponesa, nzira yavakashandisa kutiponesa yaiva yokuti zvara patsva. Kwai vakatiponesa kuburikidza nokutisuka kunoitika patinozvarwa patsva. Pano kusuka kunoitika kana ukangotora chinhu uchitanga kuchigeza. Ndeimwe nzira yekusuka iyoyo. Ndinogona kunge ndichishandisa ndadya sadza rangu, ndadyira mundiro, ndaakuda kusuka ndiro iyoyo, ndinongotora ndiro iyoyo ndoigeza. Asi ngatimboti chimwe chinhu chanyangara zvokuti kugeza hakuchabetseri. Chii chaunoita? Kana chinhu chanyangara zvokutaridza zvokusvika pakusagona kugezwa, munotsvaka chimwe chitsva. Inzira yekusukawo iyoyo. Kureva kuti ndokusuka kuri kutaurwa uku. Kwanzi Mwari vakatiponesa kuburikidza nokuti kusuka kunounzwa nokuzvarwa patsva. Saka hatina kungoita zvokungogadziriswa. Mukristu haasi munhu wakangogadziriswa. Pawakazvarwa patsva paya, hauna kungogadziriswa kwakupinzwa mugwara. Pawakazvarwa patsva, wakatozvarwa patsva. Wakashandurwa. Munhu wavapo iko zvino kana wakazvarwa patsva, ava munhu mutsva. Ava werudzi rutsva. Haleluya. Kureva kuti shungu chinangwa chakanga china Mwari. Chinangwa chakanga china Mwari pakutiponesa kwedu kwaiva kugadzira mbeu itsva, kuuchika mbeu itsva. Ndozvatinoita kumbeu. Kuda regai ndishandise muenzaniso iwoyo. Pane mbeu, kana zviya mukaona kuti mbeu iyi inokurirwa nekushaya mvura, inokurirwa nekupisa, inokurirwa nezuva, munouchika mogadzira imwe mbeu isingagoni kukanganiswa nezuva. Ndo zvatinoita, ndo zvinoita vanhu kana vachida kuuya nembeu isingazokurirwi nezvirwere zviripo. Mukaona sokuti munzvimbo iyi mune zvirwere zvakati zvinokanganisa mbeu yedu, munouchika mogadzira imwe mbeu isingagoni kukanganiswa naizvozvo. Ndo zvakaitwa naMwari pavakatiponesa. Vakaona kuti matambudziko epano panyika haagonekwi nomunhu wenyama. Munhu akazvarwa namai vake nababa vake haangamirisani nezvirwere zvenyika ino akazvigona. Vakati chiregai ndigadzire imwe mbeu yomunhu yakasiyana neyanga iripo, isingagoni kukanganiswa nezvirwere namatambudziko enyika ino. Haleluya. Regai ndikuverengere zvakare 1 Petro 1 ndima 23 na 24. 1 Petro 1 ndima 23 na 24. Muchaona kuti inotaura zvimwe chetezo zvizvi. Kwanzi nokuti makaberekwa pakutsva, zvisingabvi pambeu inoora. Namamwe mashoko, makazvarwa patsva kwete nembeu inoora, asi nembeu isingaori. Ndokuchitsanangurira kuti mbeu yakazotizvara yacho ndeipi. Nokuti patakazvarwa namai nababa, takazvarwa nembeu yomunhu, mbeu yomurume. Asi zvinova kuti kwanzi patakazvarwa patsva, takazvarwa nembeu itsva. Mbeu itsva iyi kwanzi ishoko raMwari, rinova benyu rinogara nokusingaperi. Mundima 24 akutitaurira kuti nemhakei takafanira kuzvarwa nembeu itsva. Kwai nokuti nyama yose yakaita souswa, nokunaka kwose seruva rouswa. Uswa hunosvava neruva rinowira pasi. Asi shoko raShe rinogara nokusingaperi. Ndireri shoko romufaro ramakaparidzirwa. Haleluya. Saka akutitsanangurira kuti pamakazvarwa patsva, makazvarwa nembeu yeshoko raMwari. Nemhakei makazvarwa nembeu yeshoko raMwari, nokuti mbeu yomunhu inosvava, yakaita souswa. Asi shoko raMwari ndoroga rinoti kana ukazvarwa uri werudzi rweshoko raMwari, hapana chinogona kurwisa chikakugona. Ndo zvatakaitirwa naMwari. Saka kureva kuti iwe pawakazvarwa patsva, wakazvarwa neshoko raMwari, wava werudzi rweshoko raMwari. Rangarirai kuti shoko iri ndiro rinonzi naJohani rakanga riri Mwari. Kwanzi pakutanga shoko raivapo, shoko rakanga riri Mwari. Shoko iri rakazova nyama. Kureva kuti richingori Mwari nazvino. Saka iwe ndosaka ndichiti iwe wava werudzi rwaMwari. Ndo zvawava iko zvino. Saka wakazvarwa neshoko raMwari. Zvino chinhu chimwe nechimwe kuti chirarame chinoraramiswa nokuriritirwa nokuchengetwa nezvinhu zvakachiumba.
Ngatimbotarirai pakuumbwa kwakaitwa munhu wenyama. Munhu wenyama Bhaibheri rinotaura kuti wakabva muvhu. Chero vanoziva zvamazuva ano, vefundo dzamazuva ano vanotoziva kuti munhu mukatarira nyama yake munowana kuti zvinowanikwa muvhu ndo zvinowanikwa munyama yake, zvinowanikwa muvhu ndo zvinowanikwa muropa rake. Wakabva muvhu. Ndo chikonzero munhu achiraramiswa nezvokudya zvenyika ino. Vanoziva vanokuzivisai kuti zvokudya zvenyika ino mukazvitarirazve zviri musadza, zviri munyama, zviri mumurivo, ndo zviri mumuviri yedu. Ndo zvinodiwa kuti ugare uchiwedzera. Paunenge uchidya paya unenge uchiwedzera zviya zviri munyama yako, uri kuwedzera zviya zviri muropa rako kuti zvisatambudzika, zvisapera. Nokuti zviri munyama yako izvozvo ndo zvaunofanira kunge uchidya uchiwedzera. Kana wakagadzirwawo neshoko raMwari, uri werudzi rweshoko raMwari, unofanira kuramba uchiwedzera shoko raMwari mauri, ndokuti urambe uri mupenyu, urambe wakagwinya, urambe wakasimba. Haleluya. Mumuviri mako mune mvura. Ndosaka uchifanira kupota uchiwedzera mvura mumuviri mako. Nokuti muviri wako wakagadzirwa nemvura, une mvura. Une zvimwe zvakawanda, une simbi dzirimo, une zvimwe zvakawanda, une mavitamini, une chii. Saka unoramba uchiwedzerawo mavitamini iwayo ndokuti urambe uchirarama. Ukadya zvinhu zvisiri mumuviri mako zvinokukanganisa. Chose chinonzi poison, chinhu chisiri muviri mako, ukada kuchidya ichocho zvakukanganisa. Saka ndo zvinoitika. Iwe uri werudzi rweshoko raMwari, wakazvarwa neshoko raMwari. Saka chikafu chako, zvokudya zvako ishoko raMwari. Matiyo 4:4 inotitaurira kuti munhu haararami nechingwa chete, asi neshoko rimwe nerimwe rinobuda muromo maJehovha, ndo raanorarama naro. 1 Petro 2:2 inotaura zvekare kuti sevacheche vachangozvarwa pangai mukaka weshoko raMwari, kuti mugovandudzwa nawo, mugochengetwa, mugosimbiswa nokugwinyiswa nawo. Kudarika ndikuverengerei ndima iyoyo ndisati ndavhara munamato wanhasi. Haleluya. 1 Petro 2:2 kwaisa vacheche vachangoberekwa pangai mukaka womweya usina kushatiswa, kuti mukure nawo mugoponeswa. Haleluya. Saka ndo chikafu chedu. Saka muKristu wakarongerwa kuti ararame neshoko raMwari. Ndiro rinomuita kuti asakurirwa nezvinhu, ndo rinoita kuti ave mutano, ndo rinoita kuti agare akagwinya. Saka koshesa shoko raMwari. Chaenderera mberi nedziso iyoyi musvondo inouya chitsanangura zvakare kukosha kweshoko raMwari mukati muupenyu hwako. Haleluya. Asi kana usina kuzvarwa pacha, rega ndinamate newe iko zvino, ndinyengetere pamwe chete newe uzvarwe pacha. Iti Mwari vari kudenga, ndinokutendai nokuti makandida, makanditumira Jesu kuti vandifire pamuchinjikwa, kuti kana ndikatenda kuna Jesu ivava ndisafa, asi ndive noupenyu usingaperi. Ndinogamuchira Jesu mukati moupenyu hwangu iko zvino. Ndinopupura kuti Jesu ava ndo akutonga mukati moupenyu hwangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mweya mangu, ndichipupura kuti ini ndazvarwa pacha, ndava chisikwa chitsva. Zvekare zvapfuura, upenyu hwekare hwapfuura, zvese zvava mandiri zvava zvitsva. Ndava neutano hutsva, ndava netariro itsva. Amen. Makorokoto, wazvarwa pacha, wava mwana waMwari. Rega ndinamate newe zvakare kuti uzadzwa naMweya Mutsvene, uye kana usina kuzadzwa naMweya Mutsvene, ndoda kuti unamate, ubatane pamwe chete neni tichinamata munamato uno. Baba, ndinokutendai. Ndoda kuti unamate uchiti, Baba, ndinokutendai nokuti ndiri mwana wenyu, ndakazvarwa pacha. Ndinokumbira iko zvino kuti mundizadze naMweya Mutsvene. Ndinogamuchira Mweya Mutsvene mumweya mangu, ndichipupura kuti ndazadzwa naMweya Mutsvene. Ndava nesimba, ndava nomudzidzisi mukati mangu, ndava kugona kutaura nedzimwe ndimi. Kubva nhasi pandinonamata, ndinotaura nedzimwe ndimi. Amen. Haleluya. Makorokoto, wazadzwa naMweya Mutsvene. Rega ndingokunyengeterera iko zvino ndisati ndavhara munamato uyu. Rega ndikunyengeterere. Baba, nezita raJesu Kristu, ndinokutendai nokuda kwomumwe nomumwe wabatana neni pamunamato uno pazuva ranhasi. Ndinonamata ndichitaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Ndinodzingira zvirwere kubva panyama yake, ndinodzingira urombo, ndinodzinga kutambura kwese muzita raJesu Kristu. Muzita raJesu Kristu, mumwe nomumwe
wevanhu vanobatana neni pamunamato uno, mumwe nomumwe ari muchechi ino yapamhepo, ndinotaura kuti zvinhu zvake zvinoshanduka, zvinoramba zvichiwedzera kunaka zuva rimwe nerimwe muzita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Noti makorokoto ndokurangaridza zvekare kuti wapinda munamato saizvozvi, rangarira kupa mupiro wako. Rangarira kupa mupiro wako. Rega ndikurangaridze zvekare nzira yaunogona kupa mupiro wako. Kana uri kushandisa ecocash, ndoda kuti unochaya panhare yako *151*2*5*58*58 *225# wobva watevera zvinotaurwa neecocash ipapo. Zvakanaka. Tosangana zvekare pasvondo rinouya, uchava nesvondo rakanaka, uchava nesvondo rinokufadza. Zvinhu zvese zvauchaita pasvondo rino zvichabudirira muzita raJesu Kristu. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Zvidzidzo zvekuvamba zviri kuenderera mberi. Taurai nevatungamiriri venyu kana mufudzi wedu mutange zvidzidzo izvi. Muchida kupa mupiro yenyu neecocash, rovai *151*2*5*58*225#. Kana muine nhare dzemazuva ano dzeAndroid kana iOS, munogona kushandisa KingsPay kupa mipiro yenyu. Shandisai kodhi inoti CELVZ nemavara makuru. Kubva musi wa22 kusvika 25 chikumi, tichange tiine musangano wevatungamiriri wemapoka pasi rose, ICLC. Munonyoresa ne$10. Tizivisei kana muchigona kuupinda, tikunyoresei. Ivai nesvondo rakanaka. Mashoko